Right, muri Zimbabwe hazvina kumira mushe. Hatina kana 1 month ana Monica Mutsvangwa, Daniel Garwe nevamwe vanhu veZANU-PF vabva kunobata nyaya yekunotarisa kuti chii changa chichitora nzvimbo chiri kunyatsoitika paGlenview paarea 8 apo. But nhasi ndiri kunzwa futi kuti pane mumwe moto uri kunzi wasvika ukatorova ipapo. Hatisi kuziva kuti chinyatsombori chii chinenge chichiitika. Masituations aya kaya hasina kumira mushe vedu. Unongonzwa kuti padiki padiki nhasi kwabvira. Unonzwa kuti situation yakadaro inoita kuti vanhu vazhinji vamuke vari varombo. Why? Because muZimbabwe vanhu vashandise mabanks, avashandise chii. Munhu anenge atogadzira zvinhu zvake, mari yake inogarira iri mustoko. Handiti muri kuzviona. Saka imagine udoko chitofarira kuti ayo business rasumuka apa ndaita ndichimuka muka. Unobva watsvirwa nefurniture uri papapa. Hazvichanzwisisiki ende ukadatarisa nhasi ingari zuva rekuti isande. Vazhinji vanenge vaenda kumachechi vanenge vasipo paground, vasipo panzvimbo. Pongoerekana pangonzi moto wapinda futi watanga kupisa ipapo. Zvinhu zvinotyisa, zvinoshamisa. Kudhara vanhu vaimboti aiwa panenge pachiitirana jealous. Kune vamwe vaya vekuti vangada kumbosara vari vega mugame vekuti vanobvisa zvinhu zvavo votora vongosiya zvinhu zvisina basa paningirikini pabasa pacho, so that vozongouya mangwana vakuita sei vosara vari vega vane furniture, zvinhu zvese zvinenge zvabvira. But zvakazoongororwa zvikaona kuti kwete zvinhu zvinenge zvichitotsvirawo munhu wese akavarairwa. Vamwe vakamboti itambo dzemagetsi dzinenge dzichitachana, hazvichanzwisisike kuti chii chinenge chichiitika. Ende futi vamwe vari kunongedzera kuti pamwe zvichida rinonge riri skilling reyara rakaitika. Because makanzwa kana let's talk about nyaya yekumbari yakaitika kumbare Musika. Pakazotanga kunzi ayewa pane vanhu vanenge toita skilling kutopinda kuti vaita sei vachipisa. Because pakazongombare Musika yakazongonochinja kanguva dzakaenda papatovakwa a nice complex yekumbare Musika yekuti vanhu vatange kutotengesa a nice market, but yakubhadhariswa mari dzakawanda. And the funny thing, vanhu vakazotanga kungoblutika futi Musika wacho kuti mari dzakudiwa pa dzakudhura dzawandisa. And pakaonekwa futi manje vanhu veZANU-PF vachienda ikoko. Pakatanga kunzi kuenda kwavari kuita ikoko vari kumbonyazoenda kunodii, vari kumbodei ikoko kuGlenview 8. Because pese pavari kuzongonzi vari kungosvika vari kuzongopedzera vatosiya vatopega chistructure chavo ichocho kutonzi patovakwa Musika ipapo. Ende kwada kuzotarisa nyaya dzacho dziri kuzongoperera pakungopanana matenda nevamwe vanhu vari kuzongowina matenda iwawo. Saka inenge yangova tender after tender, kureva kuti pese panogadzirwa chinhu nevanhu vepolitical party iyoyo, ziva kuti pane munhu anenge achiwedzera kuita rich every day, pane munhu anenge achiwedzera kuita millionaire each and every day through matenders iwaya anenge achingotaurwa nezvavo. But muri Zimbabwe ini nezvangu handisipe kuti ndingataura zvese ndiri ndega, nekuti zvinhu zvizhinji zvatinenge tichitaura itsetha zviri kubva kwamuri vanhu kumasources, mastreets, even kune vanhu vacho vazhinji vanoshanda ikoko kuarea 8. Masituations akadai so aya ari kusiririsa, ari kunzwisa tsitsi. But handisi kuziva kuti poitwa sei, because hatosvika kupi vanhu vachingosangana nesame problem iyoyo. Even vanhu vacho vehurumende pavakaenda ikoko vakabatsira solution yavo ndiyei kunze kungobuda vakagarira masofa evanhu nekutorwa mufananidzo kwavakangoenda kunoita paya pachitadza kunoiswa permanent solution. Ndo imwe nyaya inenge ichiitika. Ende unozwa kuno mukatavanzi moto wabvira, fire brigade yacho inozouyawo kana yazofunga kuti iri kuuya. And the funny thing, kukana kuside kwacho kusina mvura, fire brigade dzacho munodziziva inotombouya yotombotanga yasvika panzvimbo izomhanya kunotsvaga pane simbi zviya zvekuti vakwanise kunge vachisveta mvura. Zvizhinji zvinenge zvichiitika ende vanhu vari kurwadziwa, vanhu vari kuchema zvakanyanya, nekuti usatambe nekuti panzi papera kubvira umwe mwedzi hapasati watopera month yekuti wakuda kutoshayodzoka mubusiness kana kutodzoka mugame pobvira futi. Ende nemararamiro anoita vanhu mahand and mouth, munhu anosara achoboka zvechokwadi. Saka situation iyi iri kurwadza. Asi handisi kuziva kuti mimi muri kuiona sei, mungazoti ndinonyataurisa. But muri Zimbabwe, before I disappear, I know ndine something chandinoda kusiyirai makateerera. Ndisati ndakunzwisai, ndiri kuda kungoti vanhu vese vari muSouth Africa inzwai dhiri panapa. Kana uchida kuvhurirwa company iwewe kuregisterwa, wobva wavhurirwa FNB business account futi on top of that. Kapackage kadiki kakangouya nemunhu anonzi Owen ari kusolva maproblems iwaya. Zvekuti hauna work permit zviya dzanyaya dzekudhara. Passport yako iyoyo ndio iri kutogadzira zvinhu izvozvo. Yakutongovhura bank account, wakutongovhurirwa company registration wakutongoitirwa. Chero kana uri guard unoona kutoita company yako muhomwe kuitira kuti paunodzingwa basa paya panodzingwa murungu wako basa uri kushandira kuti panoramwa post wakutotora. Even kana uri muconstruction, imimi mabuilder watowo mukana torai register yamacompany wakomana mukande wemapepa yenyu kwese kwese. You never know kuti masubcontracts anobva nekopi. Zvinhu zvinogona kungokufambirai
anytime. Saka contact Owen on the numbers that are showing on the screen, and the Owen are affordable, reliable. Saka zvekuti muchazoswera muchichema kudidi munotaurirana mese muri vanhu venyama, nditi hapana munhu anokuti anongotadza kunzwisisana nemi. Mari idzodzo tendai munotaura naye zvitori affordable nakudhara, ende mari dzacho dzitori reasonable munokuti iye wacho atori reliable. Saka chiteererai munzwe chandoda kuti musare makateerera ichi mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Makadi pano nyika yeZimbabwe, vana veZimbabwe tinodaira tese tiriko nenhamo dzedu dzatiri kungosangana nadzo dzakasiyana-siyana. Hatisi palevhel yakafanana, regai ndidaro, tine malevels akasiyana. Umwe ari pamidhi, umwe ari pekupedzesera, haasi kutoziva kana pekuisa musoro. Umwe haasi kutoziva kuti mangwana anodyei, umwe haasi kutoziva kuti vana achadii. Asi zvakadaro tiri kunoramba takamira tiri kutaura kuti kudenga kuna Mwari. Mwari havakotsire. Mwari vanotoziva havo kuti kune vana vavo vari muZimbabwe vari kuda kubatsirwa, vari kuda kuchinjirwa upenyu. Ndaita dambudziko remutungamiriri, ndinoramba ndichidzoka kuna Vamunangagwa. Whoever he has my messages, iwabvunzai Vamunangagwa kuti matoshinga here kuti mutidzosere kumusha. Kwataiti kumusha kare Smith aripo, taiona kunge kumusha ndokuri nani. muHarare munhu anga achiuya kuzotsvaga basa. Tabva tazoitawo sese rekuti tavaka dzimba dzedu muHarare. Dzimba dzawanda muHarare, munhu wese angoone stendi yake, dzimwe dzacho dzichipwanywa, dzimwe dzacho dzichinzi zvakawanda zviri kutaurwa negavhmendi. Eko zvino vakutonobata manga muchiraramira wanhu bhutsu masecond hand shoes, second hand clothes dziri kubva kwadziri kubvawo kune vanazvo vari kuti oibatsirikai. Yekuti ukaistima so hembe iyoyo unenge uri 1. Kana ukati ndakuenda kupati vanhu vanokutarisa so kuti komai ava hembe iyi vakaitenga kupi, iwo wakaitenga mubhero. Ndodzavaa kuti izvo kwete hatichadiba kuti dzibude dziuye kuno muchitengesa. Ko nhamo yavo Vamunangagwa yaita yei? Ngavasiye zvavo vanhu. Kana vanhu vachibatwa zvirwere, kusiri kufa kwacho ndekupi? Apa tiri kungofa, takatofa kare, takatofa kudhara. Kusiri kufa kwacho ndekupi kwavangati hanzi hembe idzodzo dzinozodi hamheno marizinzi avari kutitaurira asingabatiki. Kutonga kwaVamunangagwa kwazotonyanya kwekuti vanoti ndide zvaita Nebhukadhineza kuti kana musina kutoita zvandiri kuda inini ndinokuurayai. Ndo zvaakuita Vamunangagwa. Vaita Nebhukadhineza kana kuti Sauro. Sauro akaita mbiri yekuuraya vanhu kuita kunge achapedza nyika. So mamiriro ataita ayaka atishatei, but at the same time regai ndidzoke futi kuri kwatiri isusu vana veZimbabwe. Vana veZimbabwe taita dambudziko 1. Munhu atanga chinhu chaatanga sezvakaita baba Geza izvo. Vakatanga chavakatanga icho zvakanaka. Ababa Geza hakusi kuti vakapera, vane zvavari kuita, variko kuseri ikoko. But problem yacho ndeyekuti vanhu ukuru, maZimbabweans toda kuita vakuru. Look at the churches, what is happening in churches. Munhu wese ada kungoita chechi yake obva aita munhu mukuru. Munhu wese ada kutanga sangano rake achibva aita munhu mukuru. Munhu wese ada kutanga chinhu chake pa social media kuti angoita leader chete. Wedwe ini ndiri kufunga kuti dai taiteererana, kumboteera munhu iyeyo 1 aronga chaaronga ichi, zvinotiita kuti tifambe. But maitiro atinoita maZimbabweans ka Vamunangagwa vativabvisa ava nekuti tanyanya kuita kutengesana kusina kana nebasa rese. Uyu akafungawo chaakafunga wabva watoenda unotengesa kumusoro uku, uyu akafunga chaafunga, endi kurwa kwacho ndekwei? Iko zvino nyoka yemabhoni akagara mujeru because of us. Kutadza chete kuronga chinhu chedu 1 pamwe chete kuti nhaye mumwe wedu tomuburitsa sei, todii tozodii.
Easter tatoshaya kuti saka tochidii ini kupererwa chaiko kuti zvino kana vana vacho vatiri kufunga kuti vari pamberi pedu vari kunikira vari kutorwa. Guys aiwa tisadaro kotadii kungosiya munhu ari pamberi iyoyo tomusapota kusvikira zvaita kana vasiri kufamba ka ngativape maideas tiriko kunze ikoko vageza dai kwapa tikadai vageza kana kuti vanhingi kuti kapa tikadai but tikaita vatungamiriri teseka we are not going anyway. Let me say this again and again, we are not going anyway. Izvozvo vamunangagwa vari kutoseka zvavo nemabenzi avo ese anovateera hapana kwavanomboningina but vamunangagwa vatiuraya. Zimbabwe, look at South Africa. Kuland zvavaitaura zviya kuti muno muSouth Africa hamuna munhu achako zvokungoenda muclinic sekutamba so unofa. Vamunangagwa votofara kuti regai zvidzoswe kuno kana tadzoka ikoko tozodii. Vachono vari kuSouth Africa vachini kana vadzoka muda kuti vazodii. Muda kuvadya here, muda kuti vakudyei here. Imi wachona hamudyike because munoramba muri isolated, munoramba muri panzvimbo yenyu pamusingabatwe mukuita mabodyguard 20 munhu 1 chii chakadaro ichocho. Nokuti munotoziva kuti vanhu venyu vamuri kutonga havakudei. Amen. Vari kutonga vari kuti pamberi nezano vamunangagwa vari kuita zvakanaka chaizvo. Itai asi one day Mwari vachakubatai. One day ndati ndizvitaure izvi one day hatirarame kusvika ameni takadaiwa zvichachinja magoposta achachinja. Idai zvenyu ZANU-PF yenyu iyo ZANU-PF inonzi 40 something years ichingonzi ndo inotonga hakuna mumwe anogona kutonga nyika yeZimbabwe izvo kaizvo zvino vanhu Zimbabwe yese yachema, Zimbabwe yese yabuda kunze, vanhu varimo asi vanhu ivavo vari kufura sora. Chii chakadaro ichocho. Yesi vari kuvaka dzimba vese vazhinji vachina vari kungoitawo zvavari kuita. Vanhu vari kutomhanya neZANU-PF vopiwawo kachioko muhomwe ka 3000 kana kuti ka 5000 US onokwidza imba yake odzokera futi onotengesa vamwe vanhu achipuwa ka 5000 achidzoka achivaka imba yake. Chii chakadaro ichocho. No, vanhu vaMwari ngatidzikei zvakanyanya pakunamata. Ndiri kutaura ini saamai venyu, ngatidzikei zvishoma pane kunamata. Izvi zvekutaura izvi tichingofoma magurupu zvimai, let's stop that. Ngatiitei zvinhu zviri constructive zvatinoisa musoro pamwe chete tive panzvimbo yakanaka. Mwari wekudenga kuitirai zvakanaka. Thank you.